Vedare tino kuchingamidza izve kare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostarawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo sita rangu ndinoitwa Amanda, not a real name. I am a university student. Ndinogarawo muno muHarare uye zvekare ndimo mandinodzidza. Saka kubva ndichiri mwana mudiki, I was someone who was very spoiled from a very young age nekuda kwema situations. Baba vangu ivo vainge vaine mari, but hamene kuti chii chakazoitika, because mushure mekunge baba vangu vazoshayika, then my businesses avo, it just crumbled everything to the ground. Baba vangu vainge vatori neplot. Kuplot ikoko kwainge kuchinzi hanzi kwainge kuine mombe dzainge dzakawanda dzaitosvika almost kuma 100, but dzose dzakabva dzazongotanga kungofa one by one. Soon after baba vangu vashayika, ndopatakatanga kuzotozivawo kuti chii chinonzi nhamo. So what happened was that baba vangu ivo vainge vaine vakadzi vavo vaviri. So my mom was the youngest, and my father's first wife amai guru ivo, she was barren, and amai vangu, when she got married to my father, she had 3 kids with my father. Saka inini sezvo ndainge ndingori her only daughter, she spoiled me a lot. Uye zvekare naamai guru ma stepmom vainge vachindida, nanhasi uno vanondida zvisingaite, because naivo vainge vachitomborina mwana. Worst of all, my mom, she loved me even more. Saka from a very young age I knew kuti chose chandainge ndichida, then I would just get it. Until baba vangu vazoshayika, then baba vakati vashayika, ndokubva tazotanga kutambudzika paya, then tikazombonogara kumusha, ndokubva tazodzoka zvekare muHarare. When my father was still alive, zvose zvandainge ndichida ndaizviwana, beautiful clothes, driving nice cars, because baba vangu vainge vaine motikari dzavo dzainge dzakafa. And strange enough, baba zuva ravakashayika pakaita like mashura, because 2 of my father's cars ainge ari ma Mercedes Benz, ma SUV, ose akangotanga kungubvira moto. And when we wanted to call the fire brigade, then amai guru vakabva vazoramba, motikari dzidze dzikatsva. Later in the evening, that was when my dad passed away. Sakaba ivo baba vainge vachiramba kuendeswa kuchipatara. So all of a sudden, once a girl from a rich family, I was now coming from a humble background, especially pandainge ndava kuuniversity. I really saw kuti I was a poor girl. When I was in university, ndopa ndakabva ndazotanga kuita zvekudanana nema sugar daddy as a way of sustaining myself, because I could see kuti my mom was struggling a lot. That was when I met a man who promised me kuti he was going to make all of my dreams come true, because at that time ndainge ndava kupota ndichiendawo mabhawa ndichitozvitengesa muviri wangu. But my mom did not even know, nanhasi uno mama havatozvizivi kuti ndozvandainge ndava kuita izvi. Saka this man, I met him at this other club muno muHarare, a very top-notch club, and he was very old, way old. I think kuti maybe in his late 50s. Saka iye ndakatona kutoti ya munhu uyu imbinga, and he really wanted me. Neniwo I really wanted him, because ndainge ndava kuzviudza kuti izvi zvandiroita izvi zvekupota ndichizvitengesa muviri wangu, it is not like something that I enjoy doing. It is far much better kuti ndinge ndichingowana mbinga yangu one. So he was not like the young guys at school, because vamwe vandainge ndichimbodanana navo at school ndaitoona kutoti uku kupedza nguva. Sure, what is the use of dating munhu wekuti he can't even take you out, barely even afford to take you out. So this guy ainge ava kundipa zvose izvo zvandainge ndichida, beautiful clothes, everything. He told me kuti if I stayed with him, he was going to take care of me. Uye zvekare, he was going to give me a life that I deserved. Zvadaro, then I saw kuti his promises, they were just too much for me. But chakazondirwadza ndichekuti ndakabva ndazofind out kuti the guy iye manje
ainge aine vamwe vasikana avo vaainge achidanana navo, like I was not the only one whom he was dating, but ndakabva ndangozvidza kuti sezvo mari yainge iripo ndikangoti it is okay, let me just date the guy, because ndainge ndava kutochengetwa kunyatsokuchengetwa chaiko. So it was not long after that ndipo paakabva azonditekstera message. Akanditekstera message after ndafinda out kuti iye ainge aine vamwe avo vaainge achidanana navo. So takamboti tatinetsanei. Then later on one night he texted me and he told me kuti even though he was with his wife but ainge achitofunga nezvangu, ndokubva andiudza kuti iye ainge achida kuti ndinge ndichizova his own special girl. Ndobva ndakabva ndazobvuma paya kuti ndinge ndichizova his special girl. Ndakati ndabvuma mukoma. He then made a very strange request. He said kuti to keep our relationship strong, ainge achida kuti ndinge ndichizoenda naye kwamutoko, because naiyewo mudara uyu iye anobva kwamutoko. He mentioned something about him achiti ndikufanira kuti ndinge ndichienda kunorinyowa mavows angu. Saka since akangoshandisa kachirungu ndakangoti mavows amene kuti mavows a, zvekuti dai ipapo akandiudza kuti ndine mhiko dzangu idzo dzandikufanira kuti ndinge ndichienda kunosadzikisa, zvimwe kuda ndingadai ndakaramba. He only said kuti he needs to renew his vows. So he said kuti inini I was supposed to be there, I was an essential part of the whole process. At first I was really scared, but pakangoramba achingondudza kuti sha unokwanisa kuenda neni here kwamutoko kana kuti haukwanise. Akabva anditi kana usingakwanisi urofanira kuti unge uchizondiudza so that I can make another plan. Saka even though I was scared, but ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu zvaava kuti iye he can make another plan, it simply meant kuti inini kana ndainge ndichazoramba semunhu ane mari dzake, obviously he was going to get another girl who was going to be with him ikoko kwamutoko. Saka I did not want to lose him. Uye zvekare ndainge ndava kutofunga kutoti sezvo iyewo achibva kwamutoko, maybe ainge achida kutonondiintroduce kumarelatives ake, maybe ainge ava kuda barika. So we then drove from Harare ndokubva tazoenda kwamutoko. Takabva tazoenda kune imwe village, ndobva ndazotona kutoti tainge tatosvika pamba peng'anga. Ndakambotanga ndichati zvimwe kuda pamba pehama yake, but ndikabva ndatoona munhu ava kutobhadhara mari. Ndikabva ndatoziva kutoti apa munhu ainge atouya kuzotorapwa pamba peng'anga. Takagara paya paya, but zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika ipapo zvainge zvichindityisa. Some things that I had never witnessed in my life. Ndakaona dzimwe mombe idzi dzainge dzichiurawa mushure mekunge dzaurawa mombe dzedziya. Then waizoshaya kuti ko mombe idzi zvadzorwadza kuti kune chinhu chiri kuya chisingaoneke chinenge chichidzidya mombe idzodzo, chii chiri kumbotora nzvimbo. Ndakabva ndazviona umwe murume uyu akauya ndokubva azotenga rimwe bhuru reblack. Then bhuru iri rakabva razourawa paya, it was slaughtered, but mushure mekunge bhuru riyariya raurawa, murume uyu zvaakangoita ndezvekuti akangotora banga ndokubva angobaya bhuru riya only once. Then bhuru riya ndokubva ratogwadama pasi. Ndopa ndakabva ndazotanga kunzwa zvimwe zvimhuka zvainge zvichingoti nyere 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 nyere, but we could not see zvimhuka zvacho izvozvo. Saka zvimhuka izvi zvakabva zvazotanga kunwa ropa. Waitoona kutoti pane zvimhuka mhani zviri kunwa ropa plus nenoizi yazvainge zvichiita. Then kune umwe mukadzi zvekare uyo akabva azouya. Mukadzi uyu naiyewo ainge aripo pamatare asekuru vaivaya, saka ainge aine hundreds yake iyo yainge ichipenga. Ndikabva ndatoudzwa neblesser kuti mukadzi uyu atori nemashops uye zvekare ane imwe shop yake pagolf complex, but shop iyi inoranwa nemunin'ina wake. Saka ndakabva ndazoudzwa kuti apa ainge auya kuzozadzikisa mhiko dzake since brother yacho iyo ichipenga after a goat had been slaughtered, because ivo vakazoshandisa mbudzi. Then hundreds yacho uya ainge achiratidza kuti anopenga, akabva azomhanya ndokubva azobata mbudzi iya yainge ichiri kutogwina-gwina isati yatofa. Then ndokubva atotanga kutoruma mbudzi iyaiya achidya nyama uye zvekare achitoimwa ropa. So nguvawo yekuti mbinga yangu inge ichizopinda mumatare, neniwo ndakabva ndazonzi ndinge ndichipinda nayo mbinga yayo mumatare. Then ndakabva
ndazobatiswa shizha but zvimwe zvavainge vachitaurirana ndainge ndisingatombozvinzwi. Then takabva tazopiwa vamwe vazvikuru vaviri vasekuru vaivaya vakangonzi ndo vatainge tichifanira kuti tinge tichizofambidzana navo. Inihwo ndainge ndisingatombozivi kuti tainge tichienda kupi. Takabva tazopinda mumotikari, then we drove and we drove, ndokubva tazosvika pane rimwe gomo, ndokubva tazopaka motikari iyaya, ndokubva tazokwidza mugomo riyaya. So takazoti tavama mugomo muyamuya hameno zvavainge vachitsvaka, but ndakazoona kuti vainge vachitsvaka rimwe bako. Takazoti tariwana bako riyariya, ndokubva vatiti tainge tichifanira kuti tinge tichipinda mubako, but vazukuru vaya ivo havana kuzopinda mubako. Then ndakabva ndazoona kuti blesa uyauya wangu akabva azopa makeys eland cruiser yake kune vazukuru ven'anga iyaya, ndovakabva vazodriva motikari iya vachidzokera kumba kwen'anga. Takati tapinda mubako muyamuya, ndobva ndazoona kuti mainge muine zvinhu zvainge zvakawanda, micheka iya yemidzimu yered, yellow, green, white, black, micheka yose. Uye zvekare ndakabva ndazoona kuti mainge muine tsvimbo dzainge dzirimo nehari, uye zvekare zvainge zvirimo. So ndakabva ndatongoona kutoti mubako matainge tiri it was sort of like mainge muchitongova muguva, because ndakabva ndazoona kuti mainge mutori nevanhu vainge vakatovigwamo. Ndichingoona mabones everywhere, there were people that had been buried mubako imomo. Saka iye akabva azondiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizogaramo mubako imomo. So akandiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizogaramo mubako imomo kwemazuva avo anokwana kuita 4. Saka each and every day ainge orara neni, but akarara neni like the first day, then the second day makiseni akabva azorara neni zvekare. Then from there on ndakabva ndazotanga kuita bonde nezvimwe zvinhu izvo zvandainge ndisingaoni. Saka the first day akarara neni, mushure mekunge arara neni, but akarara neni I don't know kuti how many times, because iye andoratidza kutoti ainge atopiwa mushonga wekusimbisa musana nen'anga iyaya, because ndakasvika pakuneta kusvika pakubatwa nehope munhu achingoita bonde neni nonstop. Aiti kana akarara neni then aibva azomuka apo pandinenge ndirere, then obva azoenda padhuze neimwe hari apa anenge asiya arasira mbeu yake mandiri. Zvekare obva azoenda paya, obva atanga kutambisa sikarudzi yake kusvika azorasa mbeu. Aibva aita kuti ange achizorasira mbeu muhari muyamuya. Pose apa mukoma tainge tiine mablankets edu maviri atainge tiinawo, but ndainge ndichitya because masikati waitoona nyoka. Ii kwamutoko kune dzimwe nyoka dzinotyisa, nyoka dzakakura. So those snakes that were very big, they made me to be very scared. But tainge takapiwa mimwe mishonga yekuti nyoka dzisazotiruma tirimo mugomo imomo. Saka nyoka idzi dzaiti kana dzikada kuzama kupinda mubako umo matainge tiri, nyoka idzodzo dzaibva dzazotiza. This made me to be even more scared. So each and every afternoon chikafu chaiuya nevazukuru vaivaya, uye zvekare makuseni taipiwa chikafu. Saka iye airara neni, then kubva musi iwoyo apo paakazoregedza kurara neni ndopa ndakabva ndazotanga kurota. Like the second day it was like a dream, ndakarota ndichimhanyiswa nechikwambo, but chikwambo ichi kainge kari kadhara, kainge kari kapfupi pfupi kane mazindebvu kadhara kaya kachindimhanyisa. Saka ndakabva ndati regai ndinge ndichienda kunohwanda mugomo umo. Ndokubva ndatanga kutiza ndirimo mugomo muyamuya, ndokubva ndazomuona uyu blesa wangu. Saka ndakati ndaiona mbinga iyi ichindidana ichinditi huya kuno huya kuno, ndokubva ndazotanga kumhanya ndichikwidza negomo riyariya. Ndokubva ndazoenda apo payainge yakamira mbinga iyeya, ikabva yanditi kasi wasangana nechikwambo here muno mugomo. Ndikati ehe, ndokuzama kuti ndinge ndichidzika mugomo muno, but ndasangana nechikwambo chabva chazotanga kundimhanyisa. Akabva anditi huya kuno huya kuno huya kuno, because iniwo ndatombomhanyiswa nechimwe chikwambo. Saka ndikabva ndazohwanda mubako omu. Kana tikambohwanda mubako omu, icho pachinozoenda chichizonozorora, then tobva tazobuda, wazvinzwa here? So ndakabva ndazobvuma paya, ndokubva ndazopinda mubako meme. Ndakangoti ndichingonobvuma kupinda mubako, ndokubva atanga kuseka. Ndikatoona kutoti munhu uyu he had let me into a trap. Ndokubva ndazoona kutoti mainge muine zvimwe zvikwambo zvainge zvakawanda, ndokubva zvazotanga kundirepa zvikwambo zviya zviya. Saka after 4
days mushure mekunge ndarepwa ndanzwa kuti ndaneta manje ndopatakabva tazobuda mubako memya ndokubva tazoenda kumba kwenganga iyaya tikati tasvika pamba pasekuru vaivai then vakabva vazoudza vamwe vazukuru vavo then vakabva vazoti vange vachizoenda kunondigezesa so they went and they washed me panguva yacho iyoyo ndainge ndisisina kana basa nazvo kuti ndiri kugeziswa nevanhurume so mbinga iyi takazoti tava kudzoka kuHarare yakabva yazondiudza kuti iyo yainge ichazondipa mari saka ipapo yakangondipa $1,000 but kubva ipapo kusvika pari zvino mbinga iyi haisati yambondipa kana cent apa ndava kurwara manje I'm now waiting for him to give me something akanditi usandifonera ndichakufonera inini uye zvekare munhu wewe kutoti kana pa WhatsApp pacho haatombobatike zvekumhanya what worries me mukoma ndezvekuti ndinobuda discharge yakawanda ende ndatova munhu wekutoti ndinogara ndakaisa soda kusikarudzi kwangu ndinoti kana ndikamboisa soda kusikarudzi kwangu then discharge yeye inobva yamboita sekunge inenge ichimbomira kubuda saka discharge iyi sezvo ichibuda yakawanda ndinobva ndatanga kunhuwa tinned fish kusikarudzi kwangu uku it is really smelly zvekutoti ndatova munhu wekuti ndinongogara ndichifamba ndakabata ka perfume so that apo pandinenge ndava kunzwa kuti hapana pandinenge ndava kunhuhwa ndinobva ndatanga kuzvi sprayer perfume iyaiya so ndakatomboenda kuclinic saka nesewo uyo wacho ainge achindibatsira ainge atori munhu wekutoti aitoita sekunge akatogarwawo nemazimhepo akabva atotanga kutondiita raf because akati anditi hauna siki iwe saka hapana mapiritsi andinokupa it is just normal discharge ndikabva ndati nainess why is it muchiti inormal discharge makamboona normal discharge inonhuhwa kudai akabva atanga kupopota akabva ati yee wava kutondijairira uroda tondidzidzisa basa rangu munoti nekuda kwekuti tinoshanda mumagovernment clinics saka hatina experience kubva chienda kakuprivate clinic ndokubva atondidzinga ndakatomboti zvimwe kuda munhu ari kutotamba zvake akabva ati ho uri kutoramba kubuda muofisi mangu iye ndokubva abuda ndakaramba ndigeremo muofisi mamuya then after almost 35 minutes ndopa ndakabva ndazotoona kutoti panapa there is no help that I am going to get ndokubva ndabuda paya so right now mari yekuti ndinge ndichienda kuprivate clinic kuti ndinge ndichimbonotariswa handina because $1,000 yaya yandakapiwa ndainge ndiinomwe mufesi uyo whom I was owing saka mufesi uyo he had brought an iPhone for me from South Africa saka tainge takaita swap and top ndakamupa foni yangu yandainge ndichishandisa ndokubva ndazotopa up and I was supposed to give him more money saka akabva azoya kumba kwangu achiti ari kuda mari yake ndokubva ndazongomupa mari uye zvekare nezvimwe zvikwereti zvandainge ndiinazvo and I bought some other items saka right now I am struggling mari handina even when I am in school ndinogara ndiine chiperfume changu ndichingozvisprayer kana ndikangonzwa sekunge discharge yayo yava kunhuhwa ndinobva ndazvisprayer because handidi kuti vanhu vange vachiziva kuti this is what I am going through I have tried kuenda kumaprofita akasiyana siyana but ivo vari kungondiudza kuti uri kufanira kuti unge uchienda kunotaura nembinga yako kana wataura nembinga yako then inobva yazoenda newe wabva wazonogadzirwa kun'anga iyoyo kwamutoko ndo inozvigona saka pane imwe n'anga iyo saka pane umwe muprofita uyo akanditi n'anga iyi nekuda kwemhiko idzo dzacho dzakaitwa pandiri kana n'anga iyoyo ikasandibatsira nekukasika hanzi ndinokwanisa kutotanga kutoora chibereko changu uye zvekare nesikarudzi yangu saka ndikutsvakawo muprofita anokwanisa kundibatsira uye zvekare kune dzimwe n'anga dzepanopa payoutube dzandakambozama kuti ndinge ndichitaura nadzo but ivo manje vari kuda mari umwe wacho akanditi under $12,000 kuti ndinge ndichibatsirwa so mari yacho handizivi kuti ndoiwana kopi izvozvizvi ndava kutozviudza kutoti zviri nani kuti ndinge ndichingoromba hangu once and for all because zvakangofanana vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kune mwanasikana uyu please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section hanzi ndava kutofunga hangu kuti kuromba kana ndikatoromba zvinenge zviri nani because ndashaya munhu anokwanisa kundibatsira strange things indeed they do happen in this world yo